Giving up on money, lack of money. Transaction fee. No, forget joy. No basis. Donza. Kusangana zvakare pachano yenyu yeWatch News 24 tichikupai zvakare nyaya yemaMPs ACCC avo vakwanisa kunyadzisa vamunangagwa nekusaenda kuparliament vaboycota vakataura kuti vamunangagwa havasi legitimate saka naizvozvo hatikwanisi kuuya kugara muparliament yavari kucheya ivo nekuti havana kuhwina pasarudzo dzakaitwa musi wa23 August vachitaura vachibaya vari kutaura kuti hatisi kuwanikwa tichisangana navamunangagwa nekuti vari kuzviziva kuti tisu takahwina havasi legitimate saka hatikwanisi kunge tichipinda muparliament vanenge vachitungamira ivo izvo zvashamisa vakawanda mushure mekunge pabuda mashoko kuti maTCC MPs vari kuopoza zvinodiwa navane uzonichamisa mushure mekunge vakaenda kuswearing in ceremony asi muzuva ranhasi vazoratidza rumwe ruvara rwashamisa uye varatidza kuti zvechokwadi havasi kuwirirana navamunangagwa nezvakaitika pasarudzo dzakapfuura.